teererai chikwata ndiwe changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti ibva pamunda pangu uye mira nekundishungurudza kwauri kuita kunditukirira zvinyadzi lanengoudza koti kuti pane maredari akutaura izvozvo ndi Joyce Katonda achitaura una teererai chikwata. Taurapinzwe Joyce kuti munda wako uyari kushungurudza sei? Teererai chikwata anouya kumba mumongo asina achitanga kubvunza vanhu vari kuita basa pamba pangu ndandiri kuvaka izvi zviimba oya paseri pebedroom pandinogara oti kune vari kuchera dhaga musachere dhaga mumunda mangu. Saka ndipo panondinetsa nokuti iye anobva kwaano kune dzimba dzake achiuya pamba pangu oti nditi vanhu musachere dhaga mumunda mangu. Abva ipapo anouya usiku kunyange village rese radai kuri kuti ndine mari dai ndatodedza vanhu vazhinji vanzwa nyaya iyi ndichitaura nenyaya kuti vanondipupurira kuti anotuka village rese richinzwa. Ndikataura kuna Chairman kuti Chairman inzwawo zviri kuita murume uyu ndochiita sei. Vakadaidza vamwe vatungamiriri vevillage kuti vataure naye. Akati handitongwe nevillage ini ndinoenda kudare nyaya yangu. Akaenda akanomhangara nyaya yake kudare kukoti kumarondera. Ndikaona ini ndakudedzwa kukoti kumarondera kuti ko Joyce Katonda uri kudiwa kumarondera. Ndikati nenyaya yei? Zvikanzi uri kunzi baba wari kuwatuka mavhauga wedzi, uri kuchera dhaga munda mavo, uri kuvatadzisa kugara zvakanaka pamba pavo. Ndikati inini anopinda kumba kwemumwe nziyani pakati pavo iye neni kumba kwavo handisvike. Ivo ndvatobva kumba kwavo kuvachuya pamba pangu vachitaura zvavanotaura usiku chavo. Vanhu village rese rinokuvanzwa vachituka. Kana kutuka kwese kwavanoita kuvabvunza ipapo handisati ndambopindura kana kutuka kwese kwaanondiita. Ndinenge ndakanyarara kukoti ndibva taenda tikanzi koti imimi zviri kutaura teererai chikwata. Ndikati inini handina kumbobvira ndakatuka munhu. Iye ndiye anototuka zvinyadzi ende apa ari kutuka murume wangu hapana, ndini ndiripo, baba vakaenda kubasa. Sei achiti kana iye murume wangu pasina ndopaanouya achita nyaya dzake idzi. Chairman wakati taura naye iye akati handitongwe nevillage ndotongwa nekoti nyaya yangu. Kukoti chibva tazonziwo right nyaya ndiri kuona pa inyaya yemaboundaries iri kuita kuti munhu aite maitiro ari kuita. Because yangati ndoda peace order kuna mai ava. Zvikanzi isusu hatipe peace order, chiendai kulens. Lens ndiyo yotiudza isusu kuti pauri hwenyu muridzi womunda ndiani. Nyaya yekuti iye aiti Joyce Katonda ngabve munda mangu. Saka ini takadzoka zvesho takaenda musi wa25 October tichibva kudare maronda. Tisvika ipopo musi wa25 iwoyo akasvika nekutanga kutouya kumberi kwemunda achiita zvaakaita. Chibva ndadzokera kuna Chairman. Chairman honai munhu uye. Takaenda koti kuya honai kubva kukoti izvi tanzaendai kulens. Lens isusu ndeichatiudza kuti muridzi womunda pauri hwenyu ndiani. Iye akabva ati handitongwe nemi. Ngatichiende kulenzi kwacho katikanzi tiende tese because takanzi musasiyane endai mese kuitira kuti bepa riri kubva kulenzi ikoko ndorichitudza zvakazara kuti pauri hwenyu anofanira kunge achibva ndiani sezvo baba vari kuti Joyce Katonda ibva pamunda pangu iye asina kana bepa. Kukoti akati bepa anaro. Saka ini ndakukumbirawo mama kuti teerai abudise zvikuratidza kuti ndiye muridzi womunda. Inini angu mapepa ndinawo. Because andishungurudza murume apa nondishungurudza murume wangu pasina. Katonda unondishambadza kuwa kana kushaya chiremere kwacho kuti unotuka mukadzi wemunhu. Ini handisakambonzwa kana one day ndakambomudadza kuti teererai chikwata handina kana wandi because ndinodisrespecta ndichiziva kuti murume womunhu handina kodzero kunge ndichiudza mumwe munhu zvakadaro. But iye anotuka zvokuti unoti village rese harina kana support muvillage nenyaya yekuti anotuka murume wamunona. Atoshaya kana wokuuya naye atoya nemhuri yake nenyaya yekuti anotuka kuna anomusapota nezvaari kuita muvillage. Murume wako aripi? Aripo. Ndizvo ari kutuka mukadzi wako? Unonzani? Murume wakatoda?
Une mapepa Yemunda? Tamburatidza zvozvati kana asingazivi maboundary abva apindure kuti haazivi maboundary. Okay. Right. Izvo zviri kutaurwa hanzi naJoyce muratidze kuti aone muwadzora akadaro. Munda wangu une mapepa. Aona. Uri kumushungurudza pamunda wake, hausi kumurespekta munhu, mukadzi wemunhu. Unomutuka nezvinyadzi senge unge wakambomuzviona. Pamwe makambodanana, amen. Unoziva kuti akamhirengo dzake dzakamira sei. Wobva wataura dare kuti dare riziye. Murume wacho azvizive kuti aiwa amai maziyai mwiri wenyu wakadare kana ndichikutukai pandiona makaremara pakati. Ndo zvaari kutaura. Saka unoti chii? Ndotenda mambo wangu, ndotenda mai wangu mambo. Chekutanga funga wakandisukira ndikurima munda mangu. Wawatema shamu, murume aripo. Ndipo watora shamu, murume wacho aripo. Nemhuri yangu yanga itori pamba. Kwakutanga kundikwapura neshamu. Kati ko muri kundikwapura neshamu, muri kundiroverei? Murume wacho akanyatsotarisa. Saka inini ndakatoona kuti vanhu vakutondishungurudza. Kwabva ndamhanya kupolisi. Ndobva ndanodipota kupolisi. Mapepa angu aya nditori nayo ekupolisi. Ndobva ndanodipota kupolisi. Ndopandakamirira chete ipapo. Ndofunga kubasa ndoenda ndichidzoka usiku. Handina mumwe musi wandinombotauira. Pamunda zvunzi muri kupinda pamunda pake. Pamunda ndisingazondibvunzirawo kuti vakaiswa nani pamunda mumunda mangu ino. Kuiswa kana dei uri wakamuisa asi akandozotora mapemiti. Zvakava kuti hurumende yakakuisa iwe pamunda yoya yokushungurudza pamunda payakakupa, unobvumirana nazvo here iwe? Teerera nyaya. Ini ndiri muploti 77, avo vari mu75. Saka 77 yangu ndopayakanosvika paseri pebhedhuru ravo, ndopandorima ndichisvika. Munda wavo ndipo wakatangirawo. Saka ndopendikubvunza kuti handiziva inini mondibvunzirawo kuti wakaiswa nani, nekuti munda wani. Wasati wabvunza patangotaura kuti akatora shama akakuswapura. Aimuswapuriri. Akandikwapura nyaya yemunda yekuti ndikurima munda mavo. Saka inhau dzehuku kadzamusina. Inhau dzemunda. Inhau dzemunda. Ndini sabhuku wavo wachikwata hawana munda. Munda wavari kuchengeta ndewaComrade Joe Friday. Muna 2010 wachisunga fodya baba pangu. Akatoya Joe Friday akataura kuti wamapenya munhu yandimuzivi. Waine mutwini wavo nasingavapi waripapo. Joe Friday akati ini handisiri ndakavaisa pamunda ipapo. Iwo usiku kuuya kwawakaita village waingochengeta pamunda paJoe Friday. Ende vanga vasina muromo pesa. Handizive kuti izvozvizvi zvazotanga papi. Pese pavainetsana naJoyce Katonda aiuya kuna sabhuku kusvikotaura kuti sabhuku ndiri kunetswa. Sabhuku ndanetswa kuzimara ndati ini yemunda handitongi ngaiende kwachangamiri. Ndisabhuku ani? Mwapeni. Saka wachikwata wanochengeta pamunda pawari mapepa epamunda pako. Hakuna permit yekunyorerwa akanira inji.
yangu yakadzvira mumba saka ivo ndakanyorwa ukatsvira mumba unotoenda uchindopuwa imwe pemiti ndakatoenda saka vari kundigadzirira 7 member committee yakatondinyorera zvichibatanidzira naamai wavo futi wakatosaina futi bepa re7 member committee. chidhindo ndechekupichi kwachitira October. Sabu Yemunda ndewani? Ndewani wa Friday. ndozwa vachiita kunonyorwa katsamba vasingamboverifya kana ndichi ndo Friday wacho ari peri mupenyera atokumaronera iwo anozviziva vachikwata vanomuziva ndiwa ndakatoya nawo ndigadzirira kuti ndichitozonyorwa pepa iroti muzoyamocheka chipemiti yenyu kuti yakudea ndatonowatora ndikavana kulenzi saka zvirikutinetsa kuti sabukwa kuti hawandiziva asi ndakauya nawo kulenzi but vari kuti munhu hausi wako ka munda ndiwangu wakatousarendera kwandiri wachisarendera kuna wamutape wanowa mutape wanowarisa bhuku wedu isusu yongowarisa bhuku wedu wamutape wakatowafonera zvekuti muroora wavo tanga titori naye zvekuti izvozvi kana kuti mufonera muroora wacho anotipofurira izvozvi saka hazvitoshauzva kuti nau panotoda kutoenda huko hadzidzi dzakaiswa because I think inhau yehuko kadzi huko dzenyu munodziziva imimi migano yenyu munoiziva pairi imimi migano wako unoiziva pairi mugano ndouziva asi tichibva kukoti takanzi toenda kunotora mikuedzi saka iwo ndo andaifanira 77 kanzi tonotora samire ndakaenda nosevha ndakaenda nosevha samoni ndakasvikira pamba pewawa ndichida kutaridzwa pamba pewavo ndakapinda nemunda mewawa ndichida kuenda pamba pavo tikamire beside nyaya yekuti migano ipapo pega uchipatarisa hapatokwani mastendi mairi zvekuti lenzi yakamanikidzira wanhiwa kuti wagare papo tikamire dzinoramba dzichitongeka lenzi inofanira kunyorwa tsamba ridare rinei kuti waona kuti hawana mumwe chete vanogona kusudurudza kuti pagarike because nemaonero andikatoita vanhu vaira vatogarike ipapo hapana nzvimbo kana mumwe chete waichaya atokwani ipapo pacho semaonero andikaita une how many hectares 2.5 mbuzo yake payment ine 2.5 pamusoro ava ndate zvaraunga mwana wangu ini akarura munyina wangu ini akarura mwana wavo vate zvaraunga kutaura chokwadi hatisingade kuti ihama yangu kana kuita sei zvavari kuita vari kurwisa nemunhu ivo havana chavo pavari kugara ndo chokwadi chekutanga zvekuti pemiti zvese zvekuitwa chacho chitsotsi ichi patakaenda futi kukoti ini ndanga ndirimo mukoti ndakamirira ndokuti ndaivaka pamba pamaya musha wangu ininika nemusha wavo pavari kuti pamusha pavo pacho pane musha hwaanonongojamba saka apa pavo zvese zvavari kutaura a to z hapana chiri correct pazvinhu zvese kana even kurohwa kwavari kutaura kwese ndezvekunyepa inini am one of community member yacho musa takabva kudare kumarondero vakanzi ava navo endai mese muende muri pamwe chete mondoona minister of lands mondoitora mouya nayo yokuratidzai mugano kana yochiti pamba pako wakabata munda 2002 uyu ndozvaanotaura achiita chienda iwe kana uchitiwo nematsamba ako endai mese uyu mangwana acho the very day takangobvarisa nhasi mangwana akabva atora mabhirida nokuti ndakatotanga kuti vakapamba pano peavo of which iyeva pandakatanga kwakapamba pamaya ndo pakatanga kusumudza nyaya dzese nokuti uyu neni ndatoonani ndati zvarangubva ndatoonani paya enditori mukati mejeri zviri pamusana pake futi yemurumeyu nekuti anongoitinisira zvinhu zvisingaiti achifurira munyina kuti andisungise nini nanhasi nemunyina wangu atoonani asi mukadzi wake yarapo kana kuti munditinde mubanguri papato haandondidedzi kuti banguri asi ari kugara mustendi medu isusu mukadzi uyu nemunyina wangu atoonani iye ane dambudziko munoona patori zvemanyepo ese anoita haana munda akauya gore ripi
munhu wako akakura mubvunze kuti mamita zimangani kubva kufurani kusvika kubheki furani chine mamita zimangani kana kuti munhu wako unotangira kusvikapo iye akakavha munda wamai wavo vese pamunda wador friday kanga ari kanaro so katsono so ndo zvakaita munda wake saka uyo akangogarawo nekuti munhu muridzi chaichairo munda anga asipo akatosiyawo aisa munhu akasiya yakabva asiya aisawo mumwe munhu wake ndoba akachanza uyu achitobva kuchigadhi kwake uko kwaigadhi uyu vana vanamanyina vari vana vadiki chaizvo asi nhasi akurunesa nevava nguva yese kugara vese vangu vakanyararawo but ofichienda akandondera iye zvene ndinoona pari kuti izvo makore ese paakati mauye ndo paakambodima here sei nhasi akazorima mota wese wekusvika apa sei akazovaka imwe imba akavaka mustendere apa imi muri kuti munhu permit yake i77 handitaura awangara pa75 pafange pane mumwe munda pakati apa ngei muri kunetsana imi muri 75 ne77 wezi 76 pandaka inini tichitanga kugara pamunda iwo panga pasina chinhu kana awangu pasatwa from 2003 2012 ndopa ndakazoona waitogara muchimota wakazoenda pamba pajudha vaenda pamba pajudha that imi muri pa77 wari pa75 ko namba 76 iri muvigo 76 iri nechekumusoro sei kumusoro ipapo ndokwandisingazive zvakutodati vatera vachitsanangura pamberi penyu kuti inini pandakaona paakuita dambudziko ndakaenda kundotora muridzi wenzvimbo iyoyo ndikauya naye panzvimbo ipapo vaitotorerei munhu uyu kuuya naye ivo vari muridzi wenzvimbo ndo chekutanga. Chechipiri tsamba iyo yakanyorwa tsamba idzi ndo dzadzine matambudziko mamwe aimbonyorwa nana achingosvo ndo vaienda nevanhu ava vondovamirira vachitsvaga kuve nepopularity mumatunhu. Haisi permit sokuiona kwamaita, inongoriwo gwaro rakangoti we it may confirm ichingoda kungokonfirma pavaenda kudare vaida kuwana rutsigiro kudare rekwaMajor Street kuitira kuti kana vabata tsamba iyoyo vakabata permit vekwaMajor Street voita mangange voti uyu ane tsamba yapakulenzi uyu ane tsamba ane permit yapakulenzi saka chida munotsvaga mugano. Asi pachokwadi pari kuratidza kuti pane muridzi chaiye Yemunda ane permit isiri muzita rababa ava. Iri kukwikwidzana neuyo ane permit chaiyo kuitira kuti zvive nekakupesanisa vanenge vachitonga vatedza kunzwisisa zviripo. Tsamba iyo mukanyatsokwenenzvera chaiyo mukaironda chaiko chaiko ine umiriri hwaachingosho ndo vaigadza vanhu ava. Because of another to whom it may confess. Yes. So it's not what address one. Direct. Ivo venzi vakambouya vapedzwa nemunext door wakewo iye ari pakati pekuti uku neuku ndobva venzi vamubvunza mapepa emunda ivo vati vati vanoramba parusapapo vauya vanhu ivavo uyu akabvunzibuditsa pemiti yako aripoterwa nemunext door anga akunetsana naye atorima achitorera vanhu vaitorima ndobva hanzi shamwari kana usina pepa hatikwanina chatototaura newe ndobva uyu atosiyiwa akadaro. Saka uyu manje kuchanza kwaakutoita ikozvo ndikokuti akaona kuti uku haachakwanisiwo akuti bheta ndiende kune ava vakanyarara because uyu murume agara aripo ndochokwadi chiripo haatauri nemunhu haana kana even single day akambotukana nemunhu muvhireji. Saka uyu kutoteerera kwaatoita uku pamusoro welinziko yako wakaita wakabvunza mai yavo mai mutapi waripo. Mai mutapi wakatouya wakatodetswa newelenzi wacho wakabvunza wakanongedzera pamba pavo kuti vanhu ava wakaiswa nani pavari kugara. Wakakwanisa kupindura mai, wakatadza kupindura mai. Wakabvunzwa kechipiri wakatadza kupindura mai avo. Zvikanzi ndovari kutikanganisa migano iyi kuti tinyatsogadzira migano iyi zvakadi zvakanaka pakati pangu ini naJudha tisitainetsana nenyaya dzemugano. Wakabvunzwa kunzi ko makaiswa nani ko watadza kupindura. Pamusoro pechangamire ine tsika remuchangamire rine simba rekuudza vana murinda
kana vana Chitida kuti kana Sungunu chaiko kana Mande kana Chipiri waende nemepu panzvimbo ipapo wachindogadzirisa zviripo nekuona kuti ane pemiti noti haisi pemiti itsamba eza mabhara nidonzi kuti anga achinyora tsamba panouya Mande nhasi unoyo hapanayo unza pemiti yako ndona pemiti yako aende unyore musi weMande kavanouya nemari $10 yekuti muite basa iroro. Munyora tsamba kulenzi kuti tiruda migano, mutiratidze migano kuti ndiani ane permit holder, vanhu vari kuita kuti vese vari kurudzira panzvimbo imweyo, so that pagadziriswa paonekwe muridzi wepanzvimbo ipapo. Uye pavanoenda vanozoendawo vapaine mupurisa wamambo kuti andoone kuti nyaya iyo yadii wanoenda kumugana. Saka munouya Mande sinaziwo kuzi nyaya yedu haisati yapera kukoti chitori iri kukoti kumarondi. Saka totora mepu haisi yekutukana asi ndeyekuda kugadzirisa. Ndo zvazvatoti tiitai mohamaenda kutora maratidzwa mumaboundaries maakuenda kukoti. tibatsiridze ipapo zvekare changana nyaya inenge iri yepeace order haine nechekuita nekuti bepa raakabata rerisiti ndo rawakaisa kudare rekumajistrate handizvo iri rapa tione risiti wako iri bepa rawakabata iri ibepa repeace order runyararo magarisirano akanaka mumatunhu harinei nenyaya iri kutaurwa namambo. Mambo vanoda kuti mugare zvakanaka asi vawana chokwadi chezviri kutaurwa zviri chekuita nemugare. Next.